Right, zviri kupisa zviri kutenderera masocial media ndo zvinounzwa neBomb Show Television. Ndosaka tichikurudzirana kuti kana uri munyowani, don't forget to subscribe because patinongokanda chinenge chichipisa chinotanga kusvika nekwauri unosenderwa message neYouTube kuti hayo Bomb Show Television ine zvayakanda, wozvinzwa wokomenda zvaunofunga pavidhio rega rega ratinenge taisa. Right now ndine vidhio riri kutenderera, vidhio riri kupisa zvamanje manje, Voltz na Killer Team vakachichimhanya vari mustudio vachimhanya pasong inonzi uri kupisa. Saka ini ndangoiti uri kupisa remix pakuti da kuti munzwe kuti vakomana vari talented kusvika papi. And comment what do you think in the comment section below. Vanofana kuti pa tune here, vanofana kuti pa collab here vakomana ava vakabatana kudai. So Voltz Jt na Killer Team, kana muchinge masewo mavhotsi akawanda paanopfuura nepaBomb Show Television, kana kuti tomusvitsira shoko kuti mafanzi vari kukumbira collab nezvamakaita kustudio Star FM, da kuti munzwe vachiimba vachiraima maridhimu raima ridhimu pachihip hop pachirirezi mudhanzo. Da kuti munyatsonzwa kuti vakomana vane chipo. Comment what do you think in the comment section below. Thank you. Simudza ruoko kana chipisa nyadzofamba iwo sambodhipisa chimbovhura hombe vamushamiswa kungoti vane godo vanoshaisana uri kupisa iwe zvekuti uchazopera ngezvimwe uri kuzama iwe kungoti vane godo havazvide wakabaka iwe zvekuti uchazozima nezvimwe shaina iwe chimboshaina shaina vanozotoera mumwoyo mavo. Anenge ari mafanisi daraizapisa vaipisa vachondanani ramenge muchiti zino kwedu ndosalari uyaiti izo tichinyepera chibharansi veita makawadza anonyepera ushamwari komaziso takapiwa ari 2 kuti toifila kuti haisi mashuwa sando toifila kuti haisi mashuwa pafei saka usazozviti mbinga kutaura zvokudhata rinopedzwa nemastika sori kana takalinga neni ndakastika ngazame futi next time Jt.